Nyaya yangu ndakati ndiri kuona ngoma Robert achibatsira chamakatora ichi chiri parutivi penya munotonzwa kuti munofamba nacho ndochiona mutori nacho baba ndochiona mutori nacho baba mutochiona kuti chiri pai izvezvi chiri apa chiri pana mukomana uyu asa ndichibata ichi chatisa Matiji? Yedeze uchikuita se? Ndinacho. Chiri bado. Ichi. But andikwanisi kuchibata. Nenge ndinacho. Saka munochitarisa neparutivi kuti muchione. Hai nyango ndakatarisa ndakadai. Even ndakadai ndochiona ini. Chinenge chiri parutivi achipo kufront yet yangu hai. Chiri parutivi wangu left side. Saka ndakatomboinda kuna saka ndakambotoinda kuna chiremba ndikapiwa mushonga wekudonhedzera maziso hazvina chenji saka pachakupimanya Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Matambudziko chete. Matambudziko? Ndizvozvo. Era zuro wakafanaona ndambofambisa basa ngozi. Tinotenda chakani. Nokuti andaizvigona kuti munhu auya pamushando ngomuti musiyeka. Ndizvozvo. Saka wakamboona ndamboti sezvo murwere asvika iwe usati wauya. Ndizvozvo. Ndifanira kuitawo padoko pangu ipapo. Ndizvozvo. Sezvakauma. Nayo tusira hari yangu yakazva. Makambotsika here mukati menzvimbo dzakadaiwo? Hongu changamira. Manzwa nekufamba? Hongu changamira. Mukufamba kwenyu kwamunoita ikoko, emi pamuri apa mune utenda huri mukati menyama dzekwenyu. Hongu changamira. Hamuchagarisiki zvakanaka neutenda huri mukati menyama yani? Emi. Hongu changamira. Asi imimi makapindawo mukati memusha wamaiti muri kupinda mukati memusha muchiti muri kunotsvaka kurorwa ndizvo. Hongu changamira. Asi mukunotsvaka kurorwa kwenyu hamuna kuziva kuti mukati memusha wandapinda uno handidiwi. Mairiziva here kuti hamudiwi? Hongu changamira. Vamwe vairatidzira. Maziva kuti hamudi semunhukadzi makaramba muchishingirira muri mukati memusha iwoyo. Hongu changamira. Maramba muchishingirira muri mukati memusha. Vakati endai hamuna kukwanisa kuenda mhaka nekuti vaida kuti mwana wavo aroore mumwe munhu asiri mimi. Muri kuzvinzwa? Hongu changamira. Anoenderana nemabasa anoitwa mukati memusha iwoyo. Asi zvakakona makashingirira imba yani yangu vakamboda kupfudzana nemi chaizvo asi imi nanhasi muri mupenyu. Zvikanesa vakapfudza vavo mwana uyo akaitwa yamasiva ndakaya vakapfudzawo chinye mwana vakataiwa usare usina tifanani nekuti washingirira imba ipi. Zvadaro musha wamakarorwa une maitirwa anoitwa imomo mune kushirikita kurimo mune urombwa urimo. Makambozvinzwa? Hongu changamira. Makambozvinzwa here kuti nanhasi ndingati kudini kuita gomo kudai rekuturika nhamo nematambudziko chero papwere dzavakabereka. Hongu changamira. Pwere dzavakabereka dzine matambudziko. Uyo atori papa uyu imbavha iyi. Hongu changamira. Uye anosvuta zvinokora ndiwo ndaibvunza nezuro nditi iwe unosvuta zvinokora kai? Ndiye. Nandakushai baba. Hongu changamira. Uyu. Nhamo nenhamo haateereri haanzwe misodzi yako inogara iri matama kudai. Hongu changamira. Agere parutivi pako ndiwo urwere. Hongu changamira. Ndiwo matambudziko urwere hwani.
wake Mushanga wakapiwa mukati memusha wekwani kwake. asi handi huka umwe wacho akaupiwa munoti munovati vaikwayo vanosveta vamwe ngazi munovati me Masatanist. ndovanosveta vamwe ngazi ndiwo umwe hwaakawana mukufamba kwake neshamwari dzani dzake makambozvinzwa izvo naipapo muchemberiwe mukufamba kwenyu kwamunoita dare raifamba richifamba muchiti muri kubatsirwa makambonoudzawo here veukama hwake kuti ndiwo mamiriro akaita dare wakatadza kukuyamura vakati takauya last year muna October ndakatanga ndafona dambudziko richiramba chikura kumukomana vavo mudhala ndobva vati ndiuye naye kunoku ndikati handina mari zvikanzi ndesu hatina mari murume muroora wangu ndobva andipa mari yekukwira tikauya nemuroora tikavaudza kuti hai tiri kukwira tiri kuuya nemwana tizofamba pamwe chete ndobva tasvika muhighfields tikasangana navavo mudhala vakati ndikwandiri maipupu tiudzei kuti mukomana kana zvatanga zvinoti chi ndikati ai kwete ine handingakudzi mangwana munozoti mai vacho vakati ngatifambei tikangonosvika chete kungotsika pamusha kana panonamatiwa kana kuti ndepeng'anga mhepo nongobude kuudzai zvainoda tikafamba vakatifambisa nze kushewo kunze kumapostori mupostori yakati nditore mvuri wangu neuyu nditi ndoisa pasi pemiti mhepo inosara ipapo ndikati baba handina dzinza nemwana uyu ndakabereka baba vacho ava vaiva vakagara seni so ndikati baba vacho ava ndivo vanofanira kuzviita nokuti ndivo vakabereka ndivo vane ropa iroro ikaipera kudaro mupostori akati hai chichi ndikati ndikasunga ndikati ndorova ndakurova vanhu pasoweni ndimusatamba nepfungwa dzangu ini ndiri kushupika nemuchichi ndobva tainda ndanogara kumota yataifamba nayo vakasara vari vega ndikaona vakugwa pachezvavo chikama pakazara panga pane varoora kana 4 ndobva taindisa futi kune rimwe sowe rimwe iri ratakaenda mai vaya takawana vakazvigarira vakati ko naimi dare romusha rinofamba nevaroora sei mai guru vakati inini ndiri muroorawo zvikanzi ndazviona kudhara kuti muroora but ndiyava muroora ndiyava baba ari kufambira nhau rechi yemwana ko ndikati ndimi muri kuzviita muchati chi hakuna kadavira ndobva tipinde mudare ikanzi $20 nechinamato $50 nematare ukashayikwa mari maiguru vai vakanga vakupopota kanzi budai tiendi tikaenda pane pamwe futi uyu akatanga kumbomunamatira ikauya mhepo but yakaramba chichema mupostori akati aiwa kune munhu akatovhara kuti isataura tikati yezvo ndobva tingati ndachikumbira muchimusunungura tiwane kufamba naye sezvo panapa baba mudhara takaguma tichiviga baba uyu indogara bulawa yemari handina kuti ndinoona pakaradzikwa umwe wangu chitiperekedzai umbudzi tinoona kwakachengetedzwa baba uyu tikafamba takunosvika kumbudzi ndobva vamisa yavo mota vauya kwatiri zvikanzi maipupu hazvichaiti 12 yachai kumbudzi kwavharwa ndikati ndikati manake isusu sezvo takaneta takuendawo kuchitungisa kumukwasha wangu tonogeza torara tozouya mangwana yanga risondo toenda kupi kumbudzi havana kuramba tanorara makuseni tafona takusumuka kuno kuchitungisa hatindei kuhighfields tinosangana kuhighfields zvikanzi pakanaka tava murodhi mukwasha akati tete chimbofonai tisasvika tichimira tiite zvinhu masini takufona zvikanzi kutsvaga mari yefueli ndiyo mari yefueli tatosvika vhiri muhighfields tagara tafona foni hachabatwe takuti jai
ko mudhara achaansi foni zvokufamba sei zvikazi mama sei handina airtime muroora ndobva mupa mari yekutenga airtime pane uyu ndobva pana mwana wavo ndobva ansa maiguru vaya vandaiva navo nezuro zvikanzi chai ipapo maipupu musatovabatsira kana musatoita izvozvo chichichizvo hamene zvaitaura ndobva vakata foni ndobva vaisa meseji yokuti muudza tete kuti vasaperekedza maipupu kumbudzi kuguva rabamunini nokuti mudhara izvezvi kutaura ari kumasowe autogadzira nyaya iyoyo maipupu afanira kuenda kuguva ndobva ndati uye ndobva ti meseji ndobva vakanukaverengesa uyu ndobva tati manje mukwasha wangu ndeyemutemo ndobva titete panapa vanhu ava vari kuda kukukotai manzwi okuti imimi mukapopota wozoti haana kuuya nyaya yemwana uya kuzogwa nesu ngatichibvai panapa tiende tozoona zvokuita mberi isusu nekuzvidza vanhu akavaverengawo mabhuku hatikadzokeri bhuruwa tisina kusvika kupi mhepo yaiti kwanzi miko iripo iri paguva pangu tikasvika ikoko ndichakuratidzai pane miko yacho ndichakubatsirai taenda kumbudzi tasvika pana b zvikadzapana taenda kwa a vakaverenga neadresi munhu aifanira kuchengetwa Bulawayo nenyaya yekuti marriage sezvo muri kutaura changamiri vanhu vanenge vasingakude ndobva vangotora mutumbi vakawinza kuno vakafira kuchinyori taenda vatiperekedze City of Harare koko ndichisvika pane chiti ndini mukadzi wako Tembekile Mpofu ndauya nemwana ari kushupika uyu ndobva ndati ngagwadami akati andifuni ndobva toti wa negumbu ndobva mhepo yalaita akatanga kukwachura chiya chakanyorwa zita rababa kuti achichema akundi inini asingandidi achindirova kuti uri mutoro nyaya watanga uri mutoro hazviti saka pasina pashoma kuti achiti kuchu ndobva tanga futi kutora matombo aya achida kutema neni kuti kwanda kuti ko wakudzosera sei ndakurohwa kuti ndiri kuitei saka paipai uyo City of Harare zvikanzi tatsaita kupeya vanhu attention panenge pane masomo munozowana vanonamatira vasirivo mukwacha ngaswededze mota pakakwiwa kuti tipinde mota tikaendeswa kumagamtri kwanga kune vamasove akasvika pamunamatira pati mhepo iya ukaitira hasha inongokubhaizisa kuti yapera isina kudi kupera tabva taenda kuchitungisa kumkwasha tadzoka tasvika makuseni tichimuka iye anga akarara pasi ndipambeta zvikanzi mama ndarota dhedhi vachiuya nevanhu vakamuuraya vakawanda vachimurova kuti ngabvume kuti ini ndife ndikati saka toita sei sezvo hama dzako apa dziri kuramba ipapo tichiri kuti tiri kufunga ndobva mhepo yake kudzipa yakaita patai fire yakabuda papo zvikaita fire tikashedzera mafundisi fire ikazoita iri nani ndobva takuti takukwira pabhazi wesi wakarwara saka ndofamba nesalt rematombo ndobva ndaisa mvura ndobva ndangorinamatira ndobva ndaubva amwa ndipo pakazoita nani voukama nyange from ipapo havana mbofo but tiri pamakuva ipapo uya baba mudhala angachiramba kuti tiende naye kumakuva aifona ndichiramba chiignore nokuti ndada kuatenda mhepo iyi vakaramba vakaguma vewo ipapo from there havana kuzofona but mhepo inongobuda ichitaura kuti weukama hwangu kana uchida kuti kunde hondo iyi usavaudze nokuti ndivo vakakonzeresa urufu rwangu uyo haatauri shona mhepo ikaenda ukamutaudza neshona haambonzwi but kana yabata anotaura imwe shona yakakora kumba aputsa madhoo banga ndogara ndakaviga mabanga akuda ropa lakini afu kana achida ropa anenge achida kune uyu sometimes uyu sezvo mataura changamiri munhu kungoendavo uyu vakambomutora vakapedza nezvake vakatitanga kumuratidza kutaini
sorry ndosanganisa nendebele Sanganisezwe. iwe baqalisa umjikelana ukuthi omunye ethi hamba kuzivani egcina nguzivani Aenda ukuhama, aenda kunemwe hama, aenda kunemwe hama. so inini ndova ndarwadziwa ndova ndati ngauye saka iyi mhepo iri apa iri kuti iwe mudheberewe wakangwarisa taida kupedza neuyu zvese zvaari kuita ndisu zvitari kukonzeresa ndikati inga ndakakupai makakona kutenga kana bhutsu kana chii ndini ndaitumira mari kuti mwana apfeke zvikanzi iwe wakangwarisa ndikati handikarege kungwarisa vana ndevangu zvikanzi aiwa hapasi vako iwe chako kubara iropa redu uyu kuchikoro hachaendi mbijana ndafonerwa mwana kuchikoro zvatanga touya kumba vanonamatira mhepo yotaura iko zvino manje kutanga yava nani yava 1 iko zvino dzava 3 pane uyu weropa pana bamba pana baba pana mudhevere anonditi inini mudhevere ndakakungwarisa uyu kuti nyaya watanga iyi haumboikwi handizivi kuti ndiyani ndikati mazita panoti zita harina kukosha asi zvatiri kuita ndizvo zvakakukoshera kuti uone kuti tiripo zita rekuramba kutaura saka mwana kuperezeka inyaya yemhepo iyoyo kubva zvandakamudza kuti ndakataura namukoma Robert vakandipa nhamba dzenu changama saka ubva zvandakamuudza kuti takuenda kuHarare the day before yesterday satakwira hana kudya tikauya murodhi hana kudya nezuro akasera asina kudya atauri neni anenge achingondirafura ndikamubvunza anondirafura andakakuudza iwe kuti kuHarare hamufuni kuya Harare meni iwe hamufuni kuya Harare meni uyangisanga peHarare so ini ndenge chiti ndiri kutaura naiye uyu achichinga vhera achindirafura nyange mubhazi vanhu vaingovhunza kuti ko mwana mamidi tikati ai hapana zvatiita zvatamuita nezuro paipai tikadobva tabvunza sekuru kuti sekuru tinoda kunokwira mabhazi toita sei zvikanzi manzi munoenda here nanzo achangamira chitima musati maenda ndobva ndamuudza kuti hatichaendi zvikanzi wena yadlala mina mfuna kuhamba Inendra kuenda uri kutamba. Ko Bulawayo mfunge esikolo. Akudzokera ku Bulawayo. Inga ngani pasile. Anga singapasi ndofunga mhepo apa yake paitaura pokutanga iti ndakatora njere dzake. Ndini. Saka ko zvino ndiri kuona kwangu sokuona kwangu ndiri kuona sokuti vari kudzoserera nzere dziya dzokuti ini ndingo relax. Kuti zvinhu zvese zvadi zvakanaka. Ndakagara ipapo ndakangoona kutarisa kwacho zisu ndobva ndadzuturuka. Ndagara pane mweche. Ndobva chema ndobva sumuka pamusoro pabhutsu chibhakera ndobva ndandodonhera uko ndikati sekuru saka laki tava namwe sekuru panze uyu muroora kuti abate ndobva anzi bhutsu kuko mutamba neni ndokuuraya ndiraropa saka sekuru ndobva vamuuya nemashure ndobva vamubata vamubata paya simba naye ndiko kuti ndobva ndazotsvaga sekuru ava vamwe kuti uyai mubatsire vamwe sekuru ameno mhepo nobva ati chirega nditaurirane tiri 2 ini nemhepo imiwo ukama chimboendai ndobva taenda panze hatichazivi kuti vakataurana kuti chii izvezvi ndofunga zvalaita handizivi izvezvi nyange ndichimutaudza ari kungondirafura futi nekuti kana zviri padhuze anondirafura ari kuti iye akandiudza kuti ndisafamba mumatare tingogara kana nditsvaga vanhu ndingouya navo kumba ndiro dambudziko rangu changambirira ndinaro kuti usatsvaga vanhu vanokubatsira asi dambudziko rakadai izvo haunoti vanotamba idambe iwe wakavaberekerera vana aisi mhosva vasaturike matambudziko pavana kuti utambudzike sezvo iwe wasingakudi ndo mhosva yako nzoko wakapinda mumusha kunogara musha usingadiwi ukashingirira ukaita navo ivo vaiziva zvavo kuti tichakubata tava nekuti wakashingirira kusvika vatora vavo vakaisa parutivi
vatora vavo nhasi unowanze une vana ndiwo wakusangana nematambudziko asi zvisinei toda kutozvinzira nemhepo yacho ichitaura yoga kandi tiripo iri kuri ndokumbira kutaura zvimwe ipapo tichiti tikukwira manheru tiri kuya kuno musara kwevana wakanzi musara pavana pakafa baba vacho the brother uyo mukoma wavo akati iye mai handichengeti ndochengeta vana ndikabvunzwa nasawira wemhuri kuti muri kuzvinzwisisa ngati kwete zvikanzi kana ava vana 2 vakarwara ingava mari yechikoro munoudza imusara pavana saka ndaigara ndichimuudza mukomana kuti vana uyu atanga kurwara zvikanzi torai bhaibheri mubatise bhaibheri mongonamata zvinopera ndikati nai mukomana ndinotonamata kuti zvibudewo kunamata kwandoitawo iye musara pavanawo amaiti nai mukomana ndiye akatora kuti uyu ndiye akamutora uyu akati anomudzidzisa angasingabhadhari fees kuchechi anzi aipa mari ma300 yusa asi fees hapana ndozofonera ndiri kubhuruwayo anzi chikoro ngasingamubhadharire uyu mukomana asi aibhadhara mari yekupmp yekukereke kana mazana 3 kana mari yakakora zvakanyanyisa saka izvezvi haana even patakauya haana tichiti tinokwira manheru makusena ndobva toti mama muri sei ndobva ndatanga kufonera uyu ko naiwe mukoma wako ari kundimhurosa zvaita sei zvikanzi mupindiro moti muri kufara ndobva azoni ndikati tinosimba mwana wangu uri sei zvikanzi ko usemu ari sei mama ari kuitei mazuva ano kati hapana kwaane foni haiwa haana foni yakafa ndobva nyarara kudaka asi since last year October ndaimbosvitsa shoko through muzukuru kuti kuno kusekuru zvatanga zvadai ndafamba zvanzi saka mhepo ndobva yanditsiura kuti ingava ani mwavamwe vane izihlobo zami ungazicheli angadai ari ane hama yangu ndivo vane utsinye even mai vangu vanozviziva zviri kuitika usavaudze ndiko kuti hondo yacho idi uihwine vanhu vacho havamutsi musoro kana kuti makadi mukomana nebhizinesi muharare mwanotoverenga mumanewspaper ane mari dzake asi kana kuti mama kana ka$5 chengeta vanenge navangu kwete hanzi imwe hama yavo atori munhu ane mukurumbira anozikana kana chiruma kupanawo kana papi asi anoshandira muno mudhuna muno matiri muno asi aburitse kana gwati diki zvaro kuti richengeta avo ndichiri kugwa nehondo yemukomana uyu ndakati ndabuda ndikasvika kumba kwangu ndichivhura kinura mandichikinura pakabuda shiri musitting room ikauya mukitchen unit ndikangosheka so ikabuda panze yabuda panze ndichipinda mubedroom ndikanza mwoyo wangu uchiti inda kusitting room ndobva ndaenda sitting room pado apo ndobva ndaona pane shinda yekusona pasi apa yakapotewa so kumonewa uku yakangoreba kudai uyu paakauya ndikati iwe ndaona mumba mune shiri asi hamuna mabhuri hamuna maevhensi takavhara ko chirudzii zvikanzi mama sei ndikati hai pane shinda iri padhoo ndiwo uchiukera tv ndiwasungirira here zvikanzi kwete akasvuta zvinhu zvakati garitese mumba anenge aenda kunorara murumu make ndikati 3 days uyu anambogara auya musitting room ndobva ndabuda ndaenda kwandoitawo maricho ndasvika ndaona na 8 kwauya chinhu like vhudzi ndobva ndadai kwechi3 ndobva ndati ndiri kuzvishupire ndine heneti pandakadaro ndobva ndatotanga zinu kuuya kuda hombe chiripo chinhu chacho mufoni ndakachikepcha ndatotuka mukombi kuti ziso rangu harina kunaka riri kutarisa umwe musikana zvakaipa chinhu ichocho nanhasi ndofamba nacho saka iyi mhepo kana yabuda iri kuti chinhu chadii hanzi vakaona vachinengera vhudzi richidaiso kumeso vakati zvisinei
rega ndisisi ndopfuura ndisiyana nazvo kwaipa kuzouya chinhu chakachati kure ndo vachitora mufananidzo wacho saka makatora mufananidzo wechinhi tione kana ndichifamba ndofamba nacho ndinochiona iko zvino ndinochiona but hatina kukura chidiki chiri kuteera pese pandiri ndinacho but uyu mhepa yake kabuda inoti iyo ndinozvidza ani ndikafamba kune vanonamata vari kuti ivo chitreka but chitreka chacho vakapotsa vaida kuti vandivhare maziso shiri chinonzi chinhu chinovaronda pese vanenge vari maringe nedare remukomana saka pese vanofanira vafamba zvezvitozikanwa kuti vari panzvimbo yakati neshiri iyoyi hanzi yaifanira kuti kana nchipinda iyo nditi maziso avhavharika vambotaura kuti vakaiona iri kumba inotendarira ichibva yazoenda kumba yekubikira ichi ndakachikepisha ndiri pamukombi pakaita chiblack chiri koko icho saka chikandi iko zvino chakundidla maziso apa ingoratidzewa saka chakundidla apa maziso chikandidla maziso chopinda mumino chouya kuno ndakuda kurutsa semunhu akazvitakura saka muri kuti chichi muri mukombi makabva machiona ndokuchitika handichaifamba nena chinofamba nena musikana takagara uyu mukomana wangu uyu musikana akagara apa ini ndirapo ndobva ati ini ndakamutarisa zvakaipa neziso risina kunaka ndobva atodzika chipopota pana mahwindi aya yaanogadzira vanhu kuti pinda yapa windi uye akati mama ko matarisa sei musikana uyu akuti iye imimi mamutarisa nezita rakaipa ini sokuziva kwangu kuti ndine chinhu chandofamba nacho ndakangoti nechomumwoyo chini chiya saka ipapo chaitoita wesi kuti chindidzivaidze saka ndakangoramba kuti ndikada ndobva ndachicapture chinhu chacho kuti ndichione kuti chii chinhu ichi ndipo pandaona because ikombi yanga rehairo yanga rehairo ndiko kuti ndichione chinhu chacho saka vokuturura voukama vandasara naye ndiye murume uyu womuroora uyu mwana wabhuti wangu ndiye anotosumudza musoro kwangu kwandakaberekwa dzinza rangu vese vakafa saka ndizo nyaya yangu ndakati ndiri kuona ngoma robert achibatsira chamakatora ichi chiri parutivi penyaya munotonzwa kuti munofamba nacho ndochiona mutori nacho ipapa ndochiona mutori nacho ipapa mutochiona kuti chiri pai izvezvi chiri apa chiri pane mukomana uyu asa ndichibata ichi chatisa matichi ndezvikuita se ndinacho chiri papi ichi but handikwanisi kuchibata nenge ndinacho saka munochitarisa neparutivi kuti muchione hai nyange ndakatarisa ndakadai even ndakadai ndochiona ini chinenge chiri parutivi hachipo kufront yet yangu hai tiri parutivi hwangu left side saka ndakatomboinda saka ndakambotoinda kuna chiremba ndikapiwa mushonga wekudonhedzera maziso hazvina chenjika saka apa chakupimanya iko zvino ndinacho ichi padhuze pamba saka muri kuti chakudya maziso muri kuti chakudya maziso masenyisa akakwana ini ndodza kuti ndodyika apa chinopinda mani munochiona kumusoro kwacho kuya izvi zvakadai zvimakumbo zviye zvakadai izvo zvinenge zvichichochonyi pamati apa chinopinda nepai munhu menyu chinorova muno chikaramba chidya stereki kuno ndozvinza zvinodzikira kuno zvikadzikira kuno kuzvokuya kuno zvakuti zvichinda mundu mudoko dakurudza even ndogara ndine sauti kuti ndinyatsotarisa ndinotoisa sauti mukati mumaziso
ndikaisa mvura kuti ndinyatso kuona zvakanaka ndoisa mvura salt ndoda ndoisa zvane manguva yakadini izvi zvakatanga muna February muna February this year pakupera kwakukadzi kana nchigwadama pane vanogwadama vanondiudza kuti aiwa waida kukuvhara maziso kuti ukavharika maziso nyaya yemukomana yadi yapera usisina munhu achamufambira vakuita zvaanoda hauna kutanga nasi mwana wengi wakana uriva asi izvi ndo zvakutishamisa kuti kuvenga munhu kwacho kwabva kwasvika apa pekuti wakusvikaona kuti ichi chinhu chiri baba ichi chiri baba nemudari ndochiona hakuna kana mumwe munhu anochiona kusiya kwako ndichitanga uyu ndakambomushupa nchiti ichi sumudza sofa chapinda pasi pesofa osumudza sofa oti mama kulalutu hapana chiripo ndoti dzoka nangu chichitanga chaizara chaikuimba chichiita chihombe first day ndakashupika ndidunyepa kunyange kurara kwakanga ndinetsa hanzi musi wakatanga kuzvona zvinhu izvo zvakavanetsa uyu ndaitoshupa uyu kuti muka uyasumudze ichi chapinda apa akasumudza hapana chiripo akadii hapana chiripo pakana chaakumeso munofanira kuti batsirwa munoita bofu hazvire kuti chaida kuti muite bofu chakauya kuti muite bofu munotoita bofu ukaona chaakutsotsonya maziso chasara chii kuita bofu moitiswa nevanhu ivava ndivo vari kuita hanzi vari kuda ushu munofanira kugara mavaudza kana chinhu chacho tochiudza kuti tichapedzerana nini kuite naye munoitira bofu imhosva here kuenda kunororwa mumusha mevana imhosva ai handi unenge usingazivi imi mungasi here mwana achitambudzika zvonzi chiitai bofu ivo vacho vakachiunza ndivo ngavaite bofu nacho chinhu ichocho ipapa muri kuchiona inini chiudzei zvataurwa nasekuru nhasi uri kusara muno mudare mumasekuru shumba handidzokeri newe kubhuruwayo handi muri muno muharare makateerera muchandiona pachivhitivhiti muchandiona chitauro icho nendevera ichoyo namuhlali uyasala khona apho wena mina mbuyeli la ukobulawayo selindihluphile owenu lathatha umntwana wenyu makauraya mina azange angilacala ngisasala simangele ukuthi umuntu waphongukula ebusuku lina yini elikwaziyo seliphindwa lindlukumezela abantwana namhlanje asala khona apha kosokurushumba khona apha eharare yokukhuluma kwenu izolo emoya usithi ngikulandene eharare manje ngifikile eharare ngifuna usizo lwabantu khululani abantu abami mina ngilacala khululani abantu abami ngingachiya abantwana lami sengikhulile kana nendakura zvinondakafa vana vangu basala belani vanosara vachiita sei vachichengetwa nani izikolo nyabhadala ngedwa kuchikoro ndinovaendesa lina lincedisi mama ndibatsire ukuthi lava basale bele future kusasa ndikuda kuti mangwana vasale vaine ravo ramangwana ungakhangelani lami khangelana nosekurushumba usale nosekurushumba namhla uzadila lawo kana uchizvinzwa kuti uri shasha tarisana nasekurushumba zvakaona naye wedwe saka ipapa chapa pisiri papi ipapa chinhu chacho hera ndokuudza ichi chiri kuti chiri kufamba chiti chinorova ukumbi yawo ukuti kwazvino hachisiri chihombe stereki chakuya like inyunyu kutailo kana unyunyu lokaliti inyunyu hacho chakuita kuti diki kuita kunge bunzi zincane leziyana uqalisa iko lapho kwakukhulu vane makamika kuteerera kavakaita so havana kunyatsonzwisisa kuti mwana wemumwe hanzwaro ine ndichavaratidza
ndindichavari kana vada kutsotsonya vari vavo ngavatsotsonya wavo wavakazvara kwete wako shuwa ungaisi kwachinje kuti unofamba wachiti ichichi wotonzi nemunhu wakanyanya kutedza nezu rakaipa even chiuya even bhazi ndotoisa salt up ndotozora kumeso ndombotsinzinya salt yopinda ndozvita musha chinenge chakufambira distance achishandi chikave tiri pano tese rekati chidini tichikave ndinoona kuti vakajaira kuti uyu haana zvaanotiita hapana zvinoitwa anenge achifamba mumaprofita ipapo vachiti hafamba hako mumaprofita nekuti vanenge vachiziva kuti ukafamba mumaprofita ko chimwe chinoitika chinyi hapana vanonzorerwa here zvinhu zvavo hapana chinobisikwa mwari wakanaka uchibatwa pamusoro mwari wakanaka zvapera ndakambotewa neglasi ane mukaka hazvina mukunda zvinhu zvakadai sei zvine mabvisirwo azvo zvine mabvisirwo azvo izvo nhasi unoyo Robert ndikanga ndapedzana ndiri kuita ndakakudza vakomana kuti ngavamushande anofanira kukudza vanhu nekuti handichachioni richienda nekwachazoenda achinesi kubvisa pamunhu kana chikwambo chinobva pamunhu wanzwa ipo kudonha kuri kuita mwana wako nemadhimoni anobva pamunhu madhimoni waya anobva pai pamunhu zvimwe zvandasirira mukomana angakuudza ndoyandogara naye manekusteri zvakatanga zvese izvo kwakauya mbiya pakumba rusero ari kureva like baba vacho vakafira kumaini vakaita zvokuponda vanga regold baya vachiri ne2 months vapinda saka baba vacho vakangonditi kunokusango hakuiti kuti ndive nemari yakadai ndisina kana pfuti munhu anondiprotecta handina mota zvino kunokuga hakusiri kuri risk ndikati chimirira uhore wozodzoka saka vakaita zvokumuponda usiku kuti akangonzwa kuti adi aponda vokubasa kwacho kumaini kwacho vanhu ndakakamboshanda murume wangu umudhodha yamlei satolana sisebenza wanda ukambani yayo kuqala yavala ubhosi lo wayengubhosi wetisongesongu 2 mukuru wekambani akangavati wena ungasebenza nawe kuhle takasebenza zvakanaka so wena buya ngapho uzova umanejele emayini chuya kuno ndishandire so wahamba emayini echinoi ndokunoshanda kuchinoi ehamba emayini echinoi kompana vaivetenga sivili aita zvakanaka so asi motara muchiguma kuti chigopfuura vanoda kuziteerera vazonzwawo makanaka sekuru so vachitenga gold waitengi gold kona ngale maini wayesiti imali lolo langa ezefe wathatha isithombe emali wanthumezela wathi ngithwele 87,000 hanzi musi wacho wazofa iyoyo vakatora mufananidzo wemari yacho yaishandisa kutenga chuma chepasi saka ndobva usiku hwacho ihwohwo ndobva vatakwa vanhu vachida mari iyaya negold saka wahla wabuya esefile lava bantu ababuyayo ngangivasi so ngivazi sebebuyile ngangicabanga ukuthi enginesebezombiza ukuthi umsebenzi ikhampani sivulile ndova wazonduza athi umurume wakho ashaye sisine ndakatrya foni yavo since 9 yakazonopinda imukomana yeyu shuwa ndoreva kuti ane mari dzake na 2 nichivaudza kuti sekuru hanzi vashaika kuchinoi saka vekubasa vati vagadzira mapepa kuti chitumbu chouya kubulawayo zvikanzi chirega ndosanganisa nemadharadhara ndobva vaenda ndikafonera zvikanzi vanhu vatosumuka vatoenda chinoi kutora mutumbi saka imi nemakomana muchaita sei ndikati handizivi zvikanzi sekuru tako vachengeta kuno kuharare anyway handiti munhu kana aine mukadzi mai vakapinda ndiwo mwana wenyenga nababa vakapinda oti zvonzi mukadzi wacho ngaapinda atarise ndiye murume wake handizve manje iko havana kudaro vakapinza uyu ndakazonzi newe kukama hwangu vanane nawo ko sekuru vachema mumocha zvaita sekunyaradzwa
Ndikamira uya zvikanzi ndaratidzwa chimutumbwani wababa. Ini ndakuda kupinda zvikanzi aiwa vapinda ivo vakwana. Handina kumuona kwakaonekwa uyu. Iye mukomana. Tadaro ukubasa kwacho baba vacho vachengeta. Ukubasa ndobva ati isusu tokupa mari kuti uye uzoona pakashaikira mufi. Maybe pane dzimwe nhumbi dzake dzakasara onongoredzera. Tikatumirwa mari ndobva toromwa muroora tikaenda kuchino takarara kukadoma bhosi wacho ndi mukuru kadoma nebusiness mukadoma imomo. Ndobva taenda kuchinoyi tasvika tikanoona tikadzoka futi tikarara muhoteri mabhosi vake tikafuma chiuya Bulawayo. Tasvika Bulawayo usiku tarara mvura muna muroora wangu ndobva aenda kutoilet. Ndobati tete hapana mvura. Ndikati mvura sazvinetsa chirega nditsvage munimuke ndotsvaga mukomana anoticherera wepa next door. Nchibuda ndobva ndawana rusero kuti unfortunately phone yangu yakacrasha but uyu ati haana phone zviri mupictures yacho pakuki yake. Takaona rusero ruya sekuru rwakapera kudhara kushanda rakadamuka rune jira rered nemutsvairo wakasungwa nered and black wakapera kudhara kutsvaira zviri payati. Handida kuita noise muroora mukamuona zviri panze. Zvanzi tete zvaita sei tikati hatizivi. Maybe vanhu kuharara vafunga kuti ndauya nemari satina kupiwa mari asi ngati aenda nemuzukuru wavo. Tagara ndafonera mukoma wangu ari kuSouth Africa Budi pane medzi wakadai ndamutumira picture zvikanzi unopedzera unoswera kubuda pasocial media chingotsvaga vanhu. Ndobva tatsvaga mapostori okutanga. Postori akati chinhu chakakura ichi chinhu chavinga iwe kuti ukachinonokera kuchibvisa uchafa wakagara vanhu vazochema kuti warwadzwa nemurume wako. Ndobva tadi mupostori uya akati $30. Shamwari yangu ikati uyu anoda mari siyatitsvage mumwe. Zvikanzi aiwa ini handina kuti ndibvise ndirini tsvagai mumwe mumbonzwa but mukanonoka wani kachaya chichakuratidzai saini chokuti chinhu chiri kurarama pamba. Uyu baba vacho paakafa anga ari boarding school. Ndine uyu ndikane tennis. Uyu cousin wangu auya nemuprofiti wechimayo. Vauya akati inoda zvinhu zvokushandisa aenda kuNkulumani kunotsvaga zvinhu zvokushandisa. Ndasara ndakangogara pasofa. Pavakadzoka vakati mainini budai muone zvaita zvinhu zvenyu pashi. Takaona banga pasaidi perusero rakapera kudhara kucheka. Uchibhodha kudai chinopinda kumba mareza 2 akapera kudhara kucheka. Tikati chiprofiti chiya chokuti chicharatidzwa kuti chinhu chiri kufema chiri pamba. Amai vaendobva vatora chinhu chiya vakaenda nacho dambudziko. Ndipo pakatanga dambudziko 2021 muna October up to now. Mukomana airwara kuchikoro ndomuwana arariswa pasaidi asi singaiti. Zvakazotanga kubuda pachena last year muna January. Ndipo mhepo payakatanga kutaura last year muna January. Mhepo yakatanga 9 kuguma kuma21 ikati vanhu vacho vatova kumakuva vakutobvisa miko. Munhu 1 munhurume akapfeke zveblack. Hanzi anenge akapfeka zveblack haoni kuti chii. Saka kupotera kwamuri sekuru kuita matambudziko. Ndikutaura zvangu ndichiseka mubevija ndozuva rekutanga nekupedzisira hatina nguva yekuswera. Iwe tibatsirane kurwa hakubatsiri uku hazvitombobatsiri chinhu asi taurai zvamuri muda kuti zviitwe pamwana zvipere. Ini handisi chandakatsatsaurai ndakamutadzirei kuna sekuru vanava. Ini ndezvatiri kubvunzana kuti vakatadzira imhenge dzapanotswaziya. Taurai tizwe kuti mutirayire sezvatakaita patakaenda paguva paya paya mukatiudza kuti paitiwe so noti pane chakati paya. So taurai sekutaura kwenyu pamakaita paya. Ndizamai yako cheke. Hazvina basa hazisi amai asi ndikutobatsira mai yenyu mwana wenyu. Ndini ndikutokubatsirai. Nevaroora muri kuti ukamhuya rini. Ndizamai yako.
Saka taura nehama yako iyu Semu aripo pana ati hama yako. Cheki. Semu Ndiripo wani, ndine hama yako. Taura. Chabuvunze. Anodaza haza hama yako. Hama yako akuvunze. Andisa hama yako asinduza mabatsira hama yako. Utsinye wenyu kubenefita chiko neutsinye wenyu. Cheki. Shata. Nayo yesawira. Shata si umwe vako. Hazvina basa. Mai vake vakashata sevakuberekerai vana vamakunisa nhasi. Kushata kwacho kuri papi kwemuroora? Kuri papi? Munoda shamu imi mudhara imi. Sakanya chikuda kuziyani. Yesakanya. Ndiyo vakadhara ino kwa. Kasakanya. Kasakanya. Kusora kasviba chitinokukanika mututu chinyepa. Panzi unokotama kwacho kugara kwacho kukotama kutsikisira pasi kudai. Unoziva kuti kadhara cheko chai. Utsinye. Itakadhara kekuda kurwa nevaroora nevana. Apa uda kuita kushaisa mukazuze kuimba yake. Tuuziyai. Fremu udamurira mudhuri. Amyari mudhuri. Chii? Mudhuri unopa chaisiya weimba iyoyo. Mudhuri. Iwe usandirumika. Mudhuri. Akurumiwe. Iwe. Mudhuri. Dzikama. Wamboita mutsoto waisina mboyo usisira mbotenga yako imba. Dzikama. Dao niyo shungu dzemba. Asina mboyo chako imba. Dzikama. Unokwara dzikama. Garisika. Dzikama usaurisiwa. Hauna simbe dzikama. Saka iwe wamboireko naisawira iwe usuda kutaura. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV